Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Zvinoda kushauri ndoti my pipi, ndoti my pipi 1 here, ndoti my pipi original here, photocopy here, ndoti boy vana my pipi makadi tiripo makadi aiwa tiri nani. Nhasi ndoda kutanga na my pipi 2 ndozoti ndiwe kuna my pipi 1. Ndimufaro wakawedzera. Ndofunga paya patikapedza kutaura pano muchiti endaiwo munonditsvagirawo my pipi tinzwisisane tione kuti toita sei. Nekuda kufunga kumashoko akubuda ndakashaya mwana ndakapirwa mwana makuvhunduka kuti manje ndinouya ndikatakurwa nemapurisa handina kana tsamba kana bepa even pandainotaurawo kuti ndine mwana but handina kana bepa randakaita sei randakapiwa kuti chokwadi nichi ndine mwana mazose my people ataura nawo my princess ndanzwa kufara singaiti kufara chaiko kuti mai vemusikana vawanikwa aiwa handanzwa kusumuka ndingotendawo mhuri yeZimbabwe kuti zvaita kune vaya vaitaura kuti endai kuDNA mwana ndewemurume wenyu aive mafungiro enyu. Hazvirambidzwe, munhu arambidzwe mafungiro ake, munhu arambidzwe kutaura zvaanoziva. Ndizvo zvacho but aiwa havasiri mama vapipi the real she's here vanokwanisa kuexplain nawo. Ndofunga vatombotaura pamashura chazongozvionawo kuti aiwa mwana ana bhidhi rakewo asi ndanongoriwo peacekeeper. Haye zvino zvinhu zvese zvaanooma tichimuzoonesana pamberi apo muchizozivawo zvimwe kuti tazoita sei nemwana. Asi mama vake vari kuchema kuti pekuti ndiende munolenda nditi ndagara pari free chaipo chandakasununguka handina mhuri yeZimbabwe. Hapana anokwanisa kubatsirawo kuti munhu awane pekugara nevana vake vese. It's fine pari zvino pipi she still my responsibility. Tichambogara naye chandai ndichida kuti ndiche kuti vazive vangondijuma chero na1 dzeusiku vaone kuti zveshuwa mwana wangu ari safe here. Because ndogona kupretenda pamberi pekamera ndichida kuonekwawo nenyika kuti ndogona kuti ndogona kubata mwana zvakanaka asi zvisiri izvo. So since vauya varipo vafree pamba vakupaziva chero vakada kuya na1 am kungondijuma chero vakada kuya masikati vaunoti anogezeswa here sekumuona kwatakaita zvinenge zviriko. Munhu unogona kuda kupretenda tongo unoziva kuchengeta mwana asi utori neutsinye uchibata mwana rafu because ukuita zvinhu kuti uda kuonekwa kana kuti munhu unogona bataiwa. Hazvisiri zvangu zvandoita but vakuziva pane mwana vafree kuya nenguva yavanoda. Kana vakada kuzona mwana it's fine. Kana vazoonawo pakasununguka tochihendla nyaya yedu over tochihendla mwana kuti mwana uyu my princess chichengetai mwana mega makuita sei makuzvikwanisa vozviitira zvinhu zvavo vega tichivabatsirawo nepatinogona napo. Asi kana paina anapo vedu pekugara pekuti tinokwanisawo kuzovashanyirawo tichienda chinovaona zvakafanana pana murehwa padhuze apa kana muno muHarare varipo vamwe vanhu vemanyustands avo asina vanhu asina kutoisa kebheni ngokuti anogona kungoisa kebheni yake kuti fanei kugara kana ndakuzovakawo zvidi. Munhu anenge achitokura ipapo haazogara angori ipapo anokura anotsvagawo basa. Mai ava ndichivaziva vanoshanda munhu anosevenza. Haisi nyore kuti munhukadzi arare mumba mausiku angasingarare mumba kuti azosvika pakundisiriwo mwana kadzanziritsidze kuti angaramba achikuda nemwana kuenda nemwana manheru. Dzimwe nguva isiwa ega mutendi kwasiri kuti madara dzanga dziri shungu dzekuti tishandire mwana wangu. Ina ndabvira ndakaita problem nawo pangapa kuda kutogadzirwa problem ndopekuti apo kunzi vakaona mumwe munhu akati ndakatondotsvaga munhu yakatondibirawo mwana ofuchi vanonzi asiri zvavakataura zazvi zvazvangondoroisawo nehana but veduwe kana pane anapo pekugara panyustands kana pai anongoisawo kebheni yake anongowila kuti mai pipi mbogarai veduwe tibatsireiwo. Zvimwe zvese pipi tokwanisa kungomuitira ana mai vake nyange aineni zvese zvinongoita. Varida kubatsirawo mwana kuti mwana aendewo kuchikoro achitibatsirawo hazvina kumboshata zvese zviri right futi. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe kana pane vachabatsirawo vachatsvagirawo murandakadzi pekugara kuno kumabvuku kunoku futi munogona kana pane anayo stand yake asati akuda kuvaka kana kugara veduwe tibatsireiwo patinovaonawo padhuze. Vanodawo vanhu vemapart time kana vanhu vebasa tibatei vachiuya kubasa. Vane umwe mwana havo mudiki izvezvi ane gore 1 kuitira vanozoda kupa mabasa vanozoti ndasina kuzoti mune mwana sikaregai henyu ogara tangokuudzai kuti munhu ane mwana wake 1 izvezvi waainaye. Kana makazomudawo pabasa anoshanda anowacha zvinochena futi. Aiwa she's very smart, very smart mai vava ndakaona kubata kwavo vanoshanda.
nyengo zvikanzi muda kukoverwa mundani nyengo mukanzi muda kutsvairwa kana mumba vanoita ndisiri kutaura zvekuti kuonererwa kana kuti chii taimbopanana mapart time tinoziva pataiwanana vanoshanda aiwa vanoshanda kana pane wani chekuitawo vedu tibatsireiwo vazviita mhuri Zimbabwe unodaruka pamwe makutaura muchivatya kana handichatombovatya handiyagara nditomutya anoziketa anoziva kuti aiwa ndogara nditangomulaina paatobhaiza ndaitongomudza kuti amadhama tobhaiza pamwe pachona kuti tozoita ushamwari hwedu mazuva takatotanga tatombokonana uchakuroverai mwana ndakatombovadaro kuti madha imi muchakuroverai mwana wenyu pekutanga kaenda kachinotamba ndobva karekwa nemumwe kakatanga kubuda ropa ndobva ndanhongawo vanenda kwandaenda ndobvodzoka ubva wacho ndobva kasangana kuti nemurume wangu achiteera mama akachiteeredza muzvimakomba ndobva vakanhonga vakanzi ambuye ndichakuroverai mwana uyu mwana ndobva adzoka saka singatauri kana kuvatya ndaitovaudza kuti madha chanetsana neni nawe mwana ndikakaona ane tsvina ndaingovatsura kuti uyu mwana achakurovesai nevanhu aiwa vanoshanda maiprincess vatsvagireyo wedu zvekuita kana zviripo abatsirei vunga kuna namaipipi vakawanda vaitifona kuti ndini saka taachitosho kuti tichavatakura vese vuyana kuti chitichuzirai muchitiratidza kuti ndevapi maipipi aiwa maipipi chavo kuti ndiye wacho anonzi Lydia ndasingaziva kuti anonzi Lydia asi aiwa ndivava chaivo ndofunga vakada kutofanana kana vakasimaila masimails avo vakafanana vanhu ivavo ndiwo chaivo ndofunga manzwa zvekutaurwa namaipipi 2 ndida kunzwawo manzwa sei muchivaona muchiona zvakare nemwana kubva pamakamusiya paane 2 years ne10 months muchizomona kaso akutoita yese muZimbabwe ndoda kutenda ndazva kufara zvekuti ndichiona mwana apa anoratidza kuti aiwa vanga vachengeta mwana zvakanaka zvokuti hapana kana kuti kudii kana zvekuti anzi kuvasungisa kana kuti mwana ndiwa baba pipi aiwa inhema ini ndindakatokanganisa asi pakangoitikawo hapo chimistake chete kwanga kusiro kuti ndandinotarisire kuita zvinhu zvakadaro handina kumbondoda kuvasungisa aiwa inhema ndaitotsvaga kuti ndibetsereiwo kana pane anoziva hake ndokwanisa hangu chero kukupidza tiende pavari tichida kutendawo namaidhi nekuti iwo maidhi dai asire pasina zvakatombobuda tichavanzwawo maidhi ndida kunzwaiko zvino wefowadana mama tapa tikudini mwana mafungire enyu mimi muri 2 kuzvinasangana tombotanga kunzwa kuna amai vake pamwe vane dzimwe pfungwa right inini maviri andaita kuno handina kuya unotora mwana nekuti mari yekutoya kunoku ndatoita zvekutotsvagira handina saka handingati munhu angati ndichengetera mwana zvakanaka kudai ndisina kana chandakabata kana kuti kudii ende izvezvizvi baba vacho havapo saka handina kuya unotora mwana asi kuti ndauya kunoona ivo nemwana ndichiona pavanogara then tichibva apa tichifamba nenguva tichazokwanisawo kuti ndikaonawo zvinondibatsira ndokwanisa kuya ndichiita seiwo tichivaona kuti mwana anga achienda kuchikoro handiti saka handikwanisi kutora mwana kana kuita sei asi kuti tinenge tichibetserana zvakadaro tichizoona kuti kumberi kwacho toita sei hamuzouya here manheru sezvo unoona bamba unozouya pipi akuenda kuchikoro kana kuvinogwa mamuti amaenda naye handisi tombori munhu anewo munhu akadaro kana nditombodaro ndinakana pfungwa idzodzo nozoti kamapaona tati shuwa mwana mamuona mafara matesi tozonzwa maiprincess vakuona kuti mwana uya achamuona anenge atakurwa futi na kana ivava ndo vakatoita mai vake zvisingambobvira handidi kumira handiti ndakatomboita zvinhu zvakadaro ndofunga manzwa maipipitu kuti maiprincess vataiwa indangowewo nhasi zvangu sekuudzwawo kwandandaita shoko namaidhi ndikuchipinda kuti aiwa mwana taakuziya parani saka taiwa hatingavasiye kavachitarika vega kuti vatsvage panzvimbo isitiri takaita sei takaita kuti vatsvagwe vaite se tizive pavari so that toclear zvinhu zvakawanda kuti aiwa mwana ndiwa baba apipi mwana azobiwa asi vauya vakati aiwa isaya manini kungoshayana kwatakaita ndikunga muchienda kugate cliff kwenyu kumba ivo vachisara vachidzingiswa nemapurisa totaura kwaita vati ndokuzokushayai kwandakaita sei kwandakaita pandakazoenda kumaundaro enu ndizotsvaga mari yekudzoka mari zvinhu zvakava zvaita
manyamamire nerume. From there vanga vangofamba from one place to the other, but pekugara ndopavashaya. Ndofunga manzwa shoko ravo vataura kuti aiwa mwana ari kuna mai vake tinge timbobatsiranawo plus kuti nditore baba vacho vasipo vanga vachigara nemwana. Hazvizopi picha kuti muono wakanaka. Aminimisa amai kuti unopaona sei, toita sei, tokufambisa sei. Hazvina dambudziko kana asina pekumboendesa mwana pamba apaona mwana tichambogara naye samazuva ese. Ininiwo chakandiunzawo pamberi pevanhu aisi yekuti ndanda kuda kusarira mwana kana kuti zvazvakundiomera ndanda kutadza kupa mwana chekudya kana chekupfeka. Aiwa inhau yekuti zvijeke as long as ati haakwanisa asati akukwanisa haana zvikwanisiro. Aiwa mwana ndogara naye asi afree uya nenguva dzaanoda. Sekera mune mashoko andinawo kuhamba sikutera umaita ndikati hama dzangu zvinondoziva kuti ndine avo zvinenge zvino vakuzoona mwana akuda kuita sei akusvika pakuti aiwa mai vacho tazovawana chaivo chaivo. Mashoko enyu kuhama dzenyu idzodzo dzamaisvika pakunyebera pakuudza mashoko kuti aiwa chivige mwana wedu ndoziva nini nababa nemureri kuti ndozviriko. Mashoko enyu akanira sei? Aiwa ndinongoti hama dzangu vana bamunini kwandakaroorwa vana sisi kumba kwedu kuti vaizama kuzviviga because zvaisazotambirika. Zvakafana takatomboenda kutombstone namai vangu. Vamwe vanhu vaisatongoziva vaingoti mwana wemurume saka haana wokumusiira. Zvinhu zvataingovanziridza. Ofuichi paruzhinji tine dzimwe hama dzatinadzo dzedu chaidzo hadzitibe. Hadzitodi vana vedu vatikazvara wati move umu. Senge papa ndituga ndichitaura nevangu 5 dziripo dzimwe hama uzoti wanyanya vana vakwana uzoti utori nevako 5 plus umwe wakutiunzira asika utori right keyo. Kana vamwe vari kundichengetera veyo unobva kuti vana vako because ndine 2 vanditorina vandinavo chaivo chaivo 3. One wachona akatotorwa kadiki vanzi ona murume akuunzira umwe mwana saka hapana pauchazoita sei wachazoramba neumwe chiunza kadiki timbogara nako kambokure iwe mboona nezveuyu usati kwanise kuita sei kumutora. Aiwa anasisi haasina nemurume mwana wamai princess. Ndakaona kuti ndikuudzei maizogona kusarudza mwana paruzhinji. Tikada kuungana munogona kana kuti munyima chikafu kuti pamwe ndendisipo zvonzi haasi mwana wedu asi at least zvanzi mwana wemurume wake munongoona kunge akafanana nevavo. Mashoko enyu ekupedzisira mama ini ndinoda kutaura kuti ndinotenda ndinofara mwana shuwa haasi wababa Messi kuhama dzamai Messi nababa Messi. Musazovati kuti kudini vaiedza kuvanziridza nekuti vanhu vekunze vakaziva zvinoita dambudziko saka zvavaita izva zvakanaka vakamirira kuziva kuti mai vacho vachaita sei vachauya kusvika tazosangana nhasi. Ana ndewangu shuwa haasi wababa Messi. Azvakaoma sei kugara usina vana vako? Utombodyi kana kusimba utombosimbi hapana. Hamene inongochingorira malaifi imwe ngoti ukatoda kupakura sadza so kana ukatoona mwana wachipakurirwa apapo unombotanga kutofuta. Saka utomboiti upenyu unorwadza. Zvamungade kukumbira muZimbabwe nazo makumbirirwa namaIPP zvamungade muZimbabwe. Inini hangu kana pane munhu zvake anogona kundipa pekugara kana ndikawana zvangu basa nekuti ndinoshanda ndichiita zvandinenge ndichiita ndine zvangu vana vangu vari panzvimbo 1 ndozvinhu zvandiri kuda hangu kuti vana vakure nekuti mamwe machallenges anosangana nevana havazotauri vamwe vakuru nekuti ndo zvinenge zviripo especially mukuru. Asi kana ndikawanawo zvangu vanhu panenge pakasununguka zvekuti vana vanenge vachienda kuchikoro mukuru anodzidza ubudiriro. Saka ndo zvandichingoda kuti ndigarewo nevana kana zvichinge zvafamba zvakanaka kana pane vanenge vakwanisawo zvavo ndibatsira. Maita basa vana maiPP nekuti pawo masaidzi enyu nekuonana kwamaita nekuclarifya. Aiwa
zvakashayana sei ndozvinobatana kuti zvakazofamba sei kuti asiye mwana kuti ayo communication yakaita yakazoshaika uye nekurarama matambudziko atisangana nawo semadzimai namai mumakombo unoitika zvakasiyana siyana. Tanzwawo mararamiro avo uye tichakumbirawo zvakare sekukumbira kwatikamboita pakutanga kuti vawanirwe rubatsiro kuti vakwanise kutora vana vavo vogara navo vese vari panzvimbo imwe chete. Zvekuti kana kutoenda muchinoona mazuva 2-3 kuti ariseipi sezvo semwana nibhononga asati anyatsojaira kuti kugara navo muchinoona so that muchita vachicreata bond amai nemwana zvichinoita kuti zvichiita navo. Ndofunga mazvinzwira vezimbabwe vakagara nawo pano amai pipi original nephotocopy handizivi kuti ine muchati wokudii mai pipi 1 namai pipi 2 vanga vachigara nemwana namama vacho vataiti vakasiya mwana mumaoko amai pipi 2 kumazoro uko. Ndofunga nyaya yacho vaiziva kune vasati vaona part 1 nyaya iyi endai munoona zvakare kuti munzwisise kuti nyaya yacho yekupi nekuti kune vamwe vanhu vakamirira kungoti vanopenga vakamirira kutuka. Kune vamwe vanhu zvakare vanotaura kuti aiwa mwana ndowo baba pipi. Ndofunga manzwa paklarifaiwa ipapo mwana atiri nababa vake uye mai vacho ndivo vatozokwanisa kuti aiwa tawana muzoda kutenda kana kuti kupa rutendo kuna maidhi. Ndofunga ndivo vakaita kuti zvinhu zvese izvi zviitike tizosvike pano nasuno tichiti mai princess tavaona tasvika pano navo pamabvuku kuti tinyatsoverifya kune munhu akasiyirwa mwana kuti ndivo here kana kuti ndiye here mudzimai uyu akakusiyirai mwana. Asi zvinhu zvose zvafamba zvakanaka ticharamba tine mhuri iyoyo kuzosvika baba chati aiwa tafunga kuti iko zvinochiita handover toenda kwamapurisa oita handover yakanaka kuti mwana akusiwa mukati memaoko emubereki wake. Vakugara pano vakuita basa iri kuti vakwanise kuchengeta vanavo vasazodzokere zvakare mai vanoita mabasa emuserengeto anoita kuti vakangamwe zvakare kana kuti vasiye vana. Iko zvino vandagara navo ndiva maidhi vanova tingangoti ndosahwira wamai pipi original ndo vakasiyirwa zvakare mwana wakutaura uye amina vavainzi zvakare vakambodhamba mukati memaoko emudzimai. Saka tazonzwa clarification yacho kuti aiwa havana kudhambirwa ndisahwira wamai pipi. Saka tati aiwa regai titaure navo tinyatsonzwisisa kuti zvakafamba sei uye zvakare tichivapa kutenda kana kuti rutendo rwedu nekuda kwokuti she's one of our subscribers yakakwanisa kupika kuti aiwa munhu uyu ndinomuziva tinokwanisa kukubatsirai kuti tivalokete kuti vari pami chaito. Ndofunga manzwa kuti vanga vari kuchipinge isusu taizovaona sei vari kuchipinge asina kuti maitokapingira kana yacho kuti tikwanise kuwana mai princess kuti ndazoti gare pasi kuda maiti aiwa ndinani kuzei kuba aiwa tinokutendai nebasa ravakabata basa hombe takumbira kuti tinokumbira vanoziva mai princess apa unoziva unokutsvaga toti kutsvaga hombe isina vero totangoti tikutsvagawo Lydia nyika yese vana Lydia aiwa saka toda kukutendai nekuti maita kuti zvinhu zvese izvi zvepose mwana akwanise kuwanawo kuti mai vake chaizvo zvachine confusion asi kuda bhozi akangoti kwati nevanoziva. Saka ndachida kunzwa kubva kwamuri kuda kuti vazotaura kuti aiwa maiti kana kuti nemabvira ndaita munenge ndivisahwira wavo pedyo vavanokwanisa kukomuniketa navo ida zvava kutorerawo nguva kuti mukomunikete navo vatizive kuti vari kuchipinge tizowanawo kuti tovapo ako neako kuti vakwanise kwese kuuya. Toda kunzwa magariro avaita kana kuti maziviro amakatanga kuita takakuvaziva vainzi mai amina vakachine mwana wake by the time
2013 vakauya vachishanda pasemscan vachitibatsira basa then vashanda kudaro tongoti chizwa anofasikana vakashanda pamba pedu takanzwanana navo ukama hwedu hauna kubva wati pavakabva pamba pedu vakabva vava kunoshanda rimwe basa isiri remumba but pamba vairamba vachiuya ini vairamba vachiuya vachindiona since mama vaive mucrossborder vaingoramba vachiuya vachindicheka kusvikawo ndasvika pakuroorwa vaiuya tina taionana like every day since vanhu vaigara padhuze ndangoroorwawo padhuze so kuzosvika paishu yemwana vakazenge vane vana 2 but still tairamba tichionana so zvinhu zvakazotisa kanguninga kuoma vambotora zvemusika uye vamwe vaita chikweredzi vamwe vatanga vakwereta chimbadzo chebva charamba kudzorereka vasaka ndoita sei ndafumena mazoe vauya kwandizvazipinda ndafumena mazoe ndoita sei mama kuona sei vanhu vechi yevana zvanzi mama vanogara paudoarent edu about $20 but asi kukwanisa ita sei kubhadhara zvikanzi andambofunga kuti vana masisters avo so inini panguva yacho ndairwara ende futi ndo vaitondipepa saka vaisada kunyanyondipa stress vaindabva vantaura nefirst sister yavo imwe chete navo sister iya haina kutomboti kana kuti chii yakangoramba pabipapo ndikwanisa kugara nemwana then cousin inogara padhuze neni manje kubva yakumbirwa futi kukumbirwa musariro nevana ndokuda kupa $60 kana ndawana ndakushanda cousin ikati ndichambofunga ndoya ndichipedza mangwana cousin apa vavatohodha zvokuti vaende nazvo kumazuva cousin vayamukira kuya kuma5 kanzi hai ndafunga ndinozosara nevana apa paive negrade 5 neaka kaka ne2 years aka by that time kakasati kanyatsosvika 2 years kanga viri kumapurisa apo ndobva vakontinya nerwendo rwavobva vaenda after panokwera time vaita vachidzoka after 3 days vachidzoka vachienda vachidzoka tiwo vawana basa reku I think ndozvekuserengeta zvachizvo izvozvo then vakazoti about 4-5 days vasina kudzoka ndobva mabatira kendo paketeni mwana anga akarara adzoka kuchikoro I think kunetawo because mwana akanga kuti achibva kuchikoro aiuya kumba kwangu ndomupa mvura owacha uniform ndotora hembe ndotipfeka achienda kumwana obva mwana aingobva kumba kwangu nechikafu oenda kumwana vanodya pakuseni waya opfeka mauniform otora chikafu oenda kuchikoro saka mwana aisara nani mwana aisara wavaigara navo sometimes aitoti akasvika ndaitongoti chingondida unotora mwana udzoke wodya then manhetu vaperekedza vonorara saka pakazoita madays mwana asiri kuuya kubva ndazonzwa kuti sister iya ndiyakauya kwandiri ndakatogara zvanzi uri kuziva kuti vana vasawira vakuvaputsa kuchiramo ita unovatora katoke chi3 kumadima anovatora ini ndoshandisa 1 room munhu aitaura ndezvake isister yavo chaiyo ari free kunge achigara nevana zvanzi handikwanisa ndikati nenda uye zvandovapiri ndikati ai ndopota ndichikupai zvokuvapa chandawana ndokutai sei ndokupai zvanzi ndichambofunga so patakataura izvozvo vanhu vangati pamusika ndopavakabva kuti piko ukazonzwa kuti vana anafa zvoshuva mureri mene chirege ndene ndovaita sei ndovatura ndopatikanosangana ikoko sister iya yaenda ndopavakatora mwana manheri wayo ndobva ndatora mukuru manheri acho mai vacho ndopavakasvika vatangoti totaura nyaya mamuseni vakasvika kuma11 vachibva vanzi vana hakuna kuhotera vanaudza kuti vana aenda kunanhingi mwenyu it's okay the following makuseni ndopavakauya zvandoita sei nevana since ini kuziva situation yangu chiendai nemudiki mundisira muhondo ndakagara nemuhondo about taicommunicata ndichienda ndichinotora mari yekuti ndichengeta mwana uyu ayo communication yaivepo handine kunyepa ndaienda infact ndaitoenda kumazowe kashoma kavaitumira mari kunoko kusvika ndazokumbirira mwana uya kuti arare kuzi mwana ndakatanganjirana naye mu1 room kusvika ndakumbirira mwana uyo kuti arare pane mumwe friend yangu aigarawo pamhiri friend yangu uya ani rume akashandira kuri ndakakumbira mwana kuti arare mwana akakucrosa siwo ndanzwa nyaya dzandakucreaterwa nehama dziya futi dzatadza kugara nevana kuti ndirambe ndichikurosesa mwana everyday manei
pakabva pauyo imwe tenant baba pandaigara aishandisa 3 rooms aive nevana vasikana akati aiwa maiti chiregedza kuramba uchiendesa mwana ndokwanisa kuti arare pai pamanga mwana akatanga kurara mupamwe kusvika nyaya dzakuretwa dzakawanda zvandazoti aiwa ndinogenda ndendo polisi ndigadzirewo zita rangu ndakaenda kupolisi ndikaripota kuti ndine mwana wandinaye wandikugara naye mwana uyu mai vake ndinotaura nawo asi ndakuti ndisiye nyaya iyi in case of mwana akazotorwa pakawanikwa pane zvine zvazoitika pamwana ndofanira kunge ndine ripoti yekuti mwana akabva maoko mangu ari right ndagara nemwana kusvika mwana uyo azotorwa maoko mangu maipipi manje by that time ndakafona kumasoro maipipi vangu vasadini vasawanika but ndachizobvunza nyaya yacho kune mumwe murume aigara asangana maipipi everyday nemumwe mukadzi waimbotumira naye mari kunzaa maipipi pane zvakaitika here mapurisa vana vanhu vakanetsana nawo saka havaparudza kushandira kumamonya tichazombondovatarisa vatarisa kumamonya kuya vandifonera zvanzi maipipi ava ati pane munhu wakasiyira mwana anonzi ndindindindi ndikwanisa kumubatawo here mune vatinokufonera mangwana ndabva kumasoro vandifonera zvanzi munhu wari kutaurawo futi ane maissues ake asi siko futi kuno then ndakaramba maipipi vaiti vari kumasoro vachidonpa mari kana chii vaingofona nechero foni because namba dzangu vanodza nemusoro kusvika mavanzwa pavambotaura namba dzangu vanodza nemusoro saka vaingofona then ndakange ndangobata vanhu vese vese mambovaonawo here because ini ndapfungwa dzangu dzava kuti its better nditore mwana ndimuise background ivo pavanozowanika ndozongaodzoni ndatora mwana svikawo vanhu vachikuti pane vanhu vambowatera mupaka vanogara chichichii iwo madha vangwasara nemwana it's okay svikawo ndazoudza hama dzacho kuti kozi maipipi havasi free kutaura kuhama dzavo mararamiro vari kuita vatori free kutaura kwandiri same applies with me umwe nhambo chitaura kuti nditoriwo free kutotaura nyaya dzangu kwavanhu ndobva ndazoudza hama dzavo ndikara machengeta nyaya yakadai so hazviiti ndopanaenda kuhama ndati ndozviripo kusituation kusvansiko mwana munhu ane mwana wacho asina sei asi kuwanikawo ane zvakewo zvaakaita saka hako kupi kumasoro takagara maipipi vakazotora after about 3 months zvanzi uya kubara ndokandakaenda kubare mwana uyo anga achiri maoko mangu mwana akambenge atorwa zviya zvomwe mwana ari kunzi ari kubviswa kumba kwangu chichichi vakaendwa nayo ndopandakafona ndikati mwana anga uye kunoda kusangana naye kumba ndaenda kusvika kuyo tataura ndopandakatozivazivisa ndii ndakatovazivisa kuti mwana asiko kwakuti mwana makaita sei makamusiya sasa toita sei ndati handine manhamba andinawo evanhu vari kuti vanogona kutipa information kana kuzotiperekedza kumba kwani kwamainesi saka ndochinja katipa kurelax because ava even dai takati vaite sei havana kwavaigona kutora mwana vachimuisa bva vadzokera kumount Arwen takagarawo zvesho mwana mukuru akazenga achibviswa maoko mangu aenda kune the other sister wokumboramba mwana vana uya ekutanga so tagara ndobva mai vamaipipi bva vashaya ibva ndasvitswa but hakuna aikwanisa ende hama dzavo dzavo dzakatonditsamura dzichiti ini ndine information yekwavanhu but yet ipapo nandisasazivi naingozoti vari kumount Arwen but ivo vanga vasati vavasafura ndazvinzwa sanhasi kunzi mai vashaya mangwana ndakafonerwa nemumwe mukadzi akati ndiwo hama yaLydia ndini ndikati ndini handatokatina ukama ndangoti ndini kwakanaka here zvikanzi hauna zvaunogonobatsira nazvo here munhu iyeye auye ikoko munhu iyeye situation yainayo izvo zvaikuira ndikati pari kudiwei zvikanzi mari saka munhu uyu aive zvinozama tisenze kumusha aive kure zvanzi kana naenda kwavari ndichafona ndati it's okay vandachusa maminitsi vandati kana masvika pavari munokweza please kontinofona vasvika paipai vakataura nawo kutaura kwacho vaisakwanisa akuti alright it's okay ndavachigadzirira mangwana ndosenda mari kana ndovaitira pay forward ndovatambira mubari zvisvo ndakavatambira mubari bva ndaenda navo pamabhazi ekuchipinge vandasiya ndabhadhara ndasiya ndava pachikafu ndikati chiendai kumusha munochema zvakawanda tinozoita sei ndinotaura nguva idzodzo vandazotongoti no ndine nhamba dzehanzvadzi yacho vandavafonera ndikati ndandina mai Amina ndavakwidza so muvagarirewo
Vandatora kabepa vandanyora nhamba dzabuti vacho. Ndikati muzokumbira foni mubhazi muzodini? Muzokomunicate. Then vaenda kuya kuchipinge ndokwavakasvika pasangana nesista yavo inogara kuShowkenzi. Sista yavo vatsaurana kusvika vazorumbirwa zvokuti chirikati aende anogara kuti kwasviba. Svika kugara kwasviba kuya ndakatomboshanya chida unobva vaigara nekuti ndiona kuti vari sei. Takaenda takaonana tagara ndofika pane about 2 months. Vairamba vachikomunicata neni namba dziya dzauchinadzo here tifoni zvandaziva kuti no zvekuramba tichifona izvi I don't think kuti zvichiri necessary. Isusu zvatifanira kuita ngatsvage mari tikwire bhazi tiende kuti Masoro. At least kanoita 2 days tinoita neinformation inobatsika. Ndobva vauya ndobva vandiudza ndauya ndikati aiwa ini chienda inega inini zvikoro zvazvo zvakafungwa ndichakwanisa nenyaya yekuti vana vandoda chikoro zvanzidzokei. Vakwira bvavaenda vadzoka bvavadzoka zvikazipinda dzoka ndanzwa information yekuti havana 3 days vabva panaka. Saka tane hope yekuti mwana togona kumuwana. Ndati alright. Ndobva vadzika futi kwasvimba kuya kwavakugara kwezi vagara kumusha. Vadzika kwasvimba kwavakugara. Wazondifona last week ndokuya muHarare. Asi ndikuenda kuchipinge kunyaradzo dzana. Tokwanisa here kuonana tironge nyaya yapi. Ini musi watafanira kuonana ndaubatika. Chizochi chakaitika. Then last week indaiziva kuti munhu ari kuchipinge. Last week ndiri paTikTok. Ndiri munhu weTikTok zvekudaro. Ndiri paTikTok ndipo ndakaona nyaya. Saka ndakatomboiscrolla kudai. Ndaverenga headline yenyaya yayo. Inge yakanzi mai vakasiyiwa mwana kuMasoro. Ndipo ndakazuma picture remwana. Mwana ndomuziva. Ndokutanga kuteerera nyaya yese. Kusvika nabva ndatanga kupindura mucomment section. Ndachoka ndana yakagorova ndikati no mwana ndo mwana wachikuita sei? Watiri kutsvaga. Ndakatanga kupindura mucomment section ndichisa nhamba dzangu. Ndakapindura ndakatanga kutsvaga platform inga yaisa nyaya iya. Kusvika ndazoti since saka ndakazona my nurse vareply. Vakareply but vakareply in 2 days nyenge in 2 days yaiswa. Ndipo ndakava follow back. Ndavaisira message. Comment section ndakaisa message anosvika kuma30. Ndichida kuti vanhu vandipindure nekukasika. Ndikati aiwa mai ava vari kuisa information havana kuba mwana. Inini ndine information yekunhu kwakaita sei kune muridzi wemwana. 1 ndine futi munhu aigara nemwana wokutanga ari kutaura. Ndini. Saka pakazoita eledi akapindura akati wabvira kare uchipindura iwewe ko sei vanhu vasati vakupindura varidzi vakaisa nyaya iyi. Saka avawo mai nurse ndipo vakabva vazotegwa ne that person because vaisa kwasa kuna mamessage andadaisa. Ndipo vakauya kuinbox vachitanga kutaura kuTikTok. Kusvika takutaura takunzwanana vakamutanga vachiramba nenhamba semunhu aitya since vambotaura kuti hanzi panana maipipi vaiuya vakawanda. Ndikati no ishu amataura yekuti pane munhu akasiyirwa mwana first born akura akadai ndini. Ndipo ndavati pane futi zvamataura mukati munhu iye ngaandiedze nezita inini zita rendi kuriziva maidedzwa muchinzi mai maburu. Ndipo vakati zveshuwa uri kundiziva. Ndokutanga kutaura kuva panhamba kwatsaura. Ndokutanga kutaura till imi mazonditsvagawo vatowa nhamba naivo kusvikawo patiri nhasi. Ndobva ndafonera mai vacho ndati farai kuzvandakavaita kuzitaura chokwadi mai vanga vasiri munhu anga achidya. Vasvo pangoti vaifona voti hana yangu iri kuti ndikafika princess iri kurova zvakanyanyisa ndikadzakana kudya. Ndokapandakavafonera zvinanzi farai zvinanzi inyaya dzapipi here ndozvavangoita pakutanga. Inyaya dzapipi here ndikati nditi zvanzi wanzwei pane zvawanzwa here ndikati hapana zvandanzwa ndatoona kunzwa munhu akuru taana zvona paTikTok so. Saka ipapo ndasanda ndareply pandakavadaro. Ndobva ndazoreply wamanhu amai nurse. Ndakaita happiness andikunyeperai. Ndakamuka kuseni vandatsvaga ndasara kabvara pera usiku. Vandatsvaga ndikati andikufanira kugara nedata. Kuti vanhu ava vakangopindura chete ndobva ndaona information. Zvisinei apo vakazondireply. Foni yakaswera ichiramba yamaipipi since ndofunga ndambokudza kuti kwavari hakuna network. Yazoita kumanheru. Ndikati jambai I was with my friend ane kumba kwaimborarwa nemwana wekutanga. Kwandakataura kuya kuti kana vashaisisa pekurara kuti vambogara ndichataura nefriend yangu kuva. Ndobva ndavafonera ndikati farai zvanzi ndifarire
waona pipi here? Ndikati ndane nhamba dzamainesi. Zvanzi wanadzo? Ndikati enda totaura navo. Farai mwana tatoni tatomuona tatona. Bva ndakati uyai. Handina mari. Ndoita sei? Ivo vachingoti ndafunga kutengesa foni. Mungatengesa foni situation yakadai so hazviite, totaura sei? Kusvika ndakakomunicata namai mesi ndichitaura navo everyday vadii. Ndikati vamwe vafunga kutengesa foni, but ndavarambidza ndavati chimbonipai mukana nditsvage mari. Kusvikawo mai mesi vazoti aiwa vanhu vari kutibatsira nenyaya yapipi, but vanogona futi kutibatsira nemari yetransport. Kusvikawo zveshuwa ndakakomunicata nemi, mari ikasendwa tikavasendera, vakakwira vakauya vakasvika nezuro. Ndikavati saka moita sei pekurara? Hanzi handisi kuzarara, isusu hatina zvatinogona kuita for now. Kuti musvike ikoko kwamakambobvira sekunge pasina zvamuita sei pamuri kuziva. Kana vazoti no, munondifonera ndokumirirai mouya totsvaga pekuti murari. Vandifonera zvamudasvika chidzokira. Saka sevanhu kana pane pamwe pota ugone kutaura ifu wangodasvika saka ndava ndatozvinzwisa kuti zvese chi akusendi vatitokomunicata aiwa nditonachi nakusvika nhasiwo tiri pano and ndikunzwa kufara kutaura chokwadi. Ndikunzwa kufara zvinonzi ukaita chakanaka wazviita matozviitira kaseipapa matozviitira ya aiwa tinototendawo imi makaita kuti tikwanise kuwana tikwanise kuwana maipipi ivo vachitanga kudya sadza. Asi maona vatomboramba kutya. Hanzi ndiri kutya mudumo mangu kuvhunduka. Asi makumbo ari kudedera. At least izvezvi vaita sei vawana mwana. Ndinode kuti chokwadi nyika yashata. Tinoona vati handei tinoona mwana tosvika vaakutya zvimwe zvinhu zvavanga vasina kuita sei zvavanga vasina kutarisira. Saka uona uchofamba nevanhu usingazive shuwa unotomboona sei. Aiwa kana ini vacho ndakavaudza ndikati isusu senyaya yekuti hatina kuinzwa through tega, inyaya yatakanzwa kuburikidza nesocial media. Saka ngatingotedzerei matangiro azvakaita kusvika mapero azvaita tongotedzera negwara. Tinobhiliva kuti process yachona inogonaita sei inofamba zvakanaka. So zvamuri kukumbira chipendero zvamuri kukumbirirawo maipipi kuti vapirwewo panguva dzona vabatsirwe nazvo kuti vazokwanisa kuti asimu vakuchipira. Inhangu ndanga ndichikukumbirawo kuti chekutanga vakawana basa vowanawo pekugara vachishandira vana vavo vaine vana vavo pavari. Ndo zvandingangokumbire kunyanya basa nepekuti vagare nevana vavo because maipipi asi munhu anonzi ane kuchikoro maipipi akatenda kuchikoro. Saka ndo zvanonyanya kukumbira kuti anoti hake ndoda kushandirwa mumba kana vaya vanoti aiwa ndoda kuti vaite ma3 days vachidzokera vavo kumba kwavo vachiona vana vavo everyday vachiona kuti amuka ari apa adya ichi aenda kuchikoro adai vachiona vana vavo vega. Nekuti hazvisi nyore kuti izvezvi nyange zvinogona kuti savapa mwana wowanikwa mwana avapiwa vanongomusiya futi koza vana pekuita sei pekugara. Main issue yakamboita kuti vasiye mwana pekutanga inyaya yepekugara. Saka ndo iyoyo yatiri kutokumbirawo kuti vakawanawo pekugara kana anoti ndoda kungochengeterwa hangu pamba tisingavape mari zvechikafu zvinhu zvino tinobatsirana. Anongoti aiwa inini kana vachikwanisa kungochengeta pamba pangu. Munhu ari muZimbabwe ari muHarare achizvikuta. Aiwa tinotenda maiti aine chapupu vamatipawo pamusoro pamaipipi. Kufunga izvo zvinhu nesanga akatsamwa sineti. Kune seshenakatsamwa kuti vakamboita sei mai vanoita sei vanodaro. Saka saka tozovati aiwa ndei vataure nyaya yavo vega kuti zvakafamba sei uye ndakamatambudziko akaita kuti vaite sei vasvike pakuziva mwana wavo. Aiwa tinotenda maita basa. Inini kutengesa ndinokwanisa. Asi mukutengesa mune challenge yekuti unogona kutengesa wakuda kuti unobuda kudai
wodzoka pasi nenyaya yekuti nzvimbo dzaunenge uchitengesera pamwe dzinenge dzine mapurisa. Asi ndikaita bhizinesi rangu rekuti panhu pekuti ndiri kuziva kuti ndiri kunyazotengesa zviri settled, handina panhu zvinondidisturba kana kuita sei, ndinotokwanisa kuita ndichitochengeta vana. Nekuti ndiri ukoko ndaitombotengesa machicken cats angu paokei ndiri kubudirira ikoko ndaitombotengesa machicken cats angu ndichitengesa, mwana wangu achienda kuchikoro ndichibetserana naye, ndaitomunzwira tsitsi mwana wangu kuti taimi yacho pamwe yacho ndaizoti tiende kumba ndaimunzwira tsitsi, but ndo zvaivapo zvandaiita. Asi pakuzotobudisa mari yerendi pamachicken cats, mari yechikoro hazvibudi zvokuti zvisingabudi, ndo pandakazorega ndinogona kuzviita futi izvozvo. Kuzoya chero basa chero randinenge ndapiwa kuti ita ndinoita. Komuna akati maipipi ngavauye vachengeta wemba yangu kwamureho kana kwamutoko, ndinoita as long as ndine vana vangu zvangu vachienda kuchikoro. Amina ari kupi? Amina ari kubudiriro. Budiriro kunani? Budiriro kune imwe sister yangu. Okay. Vakamutora kubva kumaoko amaidhise. Nazva muchiti pakazoita zvekutsvava makazoti amaidhi chimbonitasirawo mwana indoenda nani naprincess kubasa. Vakazomutora sei kubva mumaoko amaidhi? Vakamutora zvekusatowirirana. Okay. Nekuti pane vamwe vatete hazvanzi yababa vake yaitaura kuti mwana ari kutambura, handiti asi ivo baba vacho vasina kana dhora ravakuita sei ravari kutumira. Akanzienda munotengesa kana mavheji paokei, vaiti mwana ari kutambura, but vaitoziva kuti akatengesa mavheji anowana kudini kudya otoenda kuchikoro. Zvikaenda kumutora, but kwavaida kumutora vachimuendesa inda asingakuzivi ende inda asingazivi kuti vanorarama sei, handiti ndobva paita pazobuda ishu yekuti mai sisi vangu ava ndo sisi vangu. Okay. Uyu ana ukama na Amina zvikanzi azviite kuti chi ndosaka vakazosvika vakatoenda kupolisi kutu vakatonyorwa mapepa pamusoro pemwana kuti vatete vanga vakuda kunotora mwana kupi kuna maidhi. Okay. Zvikanzi atiduzoripa kana adi akura. Ndikati nini ndakafonera mese vana vatete hazvanzidzani dzababa vake. Mukati isu mwana tomuda kana akura nemuromo wavo, saka vaizoda kumutora sei? Vamuda kana akura achengetwa nani? Ndo mhinduro yandakapiwa ini kuti ndoda mwana kana angonoswa maplets. Saka kurova kuti tinenge tisiri tese. Saka ndikati vakuzomuda akura sei, saka ini ndandisipo uyu kuti arambe nemwana ndo pakazokonektana nani nasisi vangu kusvikira mwana amboita sekuti atiziswa aendeswa kupi kwasisi vangu uko. Aendeswa uko ndoko akabva anzi ngaachiita sei achigara tandokwaari saka munochikoro munozombowana nguva yekuenda unomuona iri pakati apa? Tinoenda kunomuona, asi kana ndangomuonawo ndizviya zvokuti uri kuonawo kana mudhuri uyu wotoenda zvako. Unongosvika wotongotarisa woita sei woenda. Nokuti ari kudzidza paI1. Okay. Wacho kuma form 1. Okay. Mwana wangu akatozosvika pakubhadharwa nesocial organization through teacher vake. Vaona kuti mwana uyu ari intelligent, but haasi kuwana zvinhu zvinodi school fees zvizvese. Saka ndakanzi mwana anofanira kuti aende chikoro anzi within the yellow seat. Okay. Saka zvakazingaiti kuti abude aende akanzi, saka ipapo ndo pakatongonzi aite sei agare kuoma kwazvo kana kusaoma ndo kwari kugara chienda kuchikoro. Saka vasi kukubvunza here kutora mwana wenyu? Mwana paakanyora grade 7 ndakatombokumbira, asi ndakanzi ndakuitwa zviya zvekuti ameno pangu pane chandakavatadzira ngo handizivawo. Ndakuitwa zviya zvekutoti pamwe asiri mwana wangu. Vari kuti chii?
unowane mhinduro dzevanhu. Ndokumbira kuti mwana amboya kuholiday ari busy. Ainzi ari busy nei bosozoti vana kana vakunyora kazhinji kacho vanenge vakuenda kakumalessons. Anga akatopedza kunyora. Angapedza kunyora. Ari busy. Ndokumbira April, ndokumbira kuti mwana wekuholiday. Ari busy. Anodawo chikoro. But mafomu 1 hanifungi kuti ati akuita maholiday lesson ari serious semafomu 4. Saka ndakangoona kuti handizivi hangu. Saka shuviro yenyu iko zvino pamaona Princess manzwa sei? Ndamuona achibva uko achimhanya zvingaiti ndasvika kumbundira maipipi mama vake. Imimi manzwa sei? Pandaona Princess ndafara handidi kunyepa. Apana munausumuka mani. Handakuona kufara kwacho. Ndasitomboziva kuti ilive here kana kuti. Semunhu wamakasiyana. Zvokuti ndinenge ndakatostika somogona kundiona kunge ndikufara but tsinga idzi dzisiri kufamba zvakanaka idzi. Ndosaka ndatotadza kusumuka. Uzi amene zvaunenge uchinzwa mwoyo unoziva kuti pamwe pacho unogona kutodona. Unenge usingatombobhilivi kuti chokwadi here because ini ndaitotsvaga mwana handidi kunyepa. Zvekuti ndandisingadyi ndasingaiti sei ndangoudza Mwari kuti Mwari ndimi munoita sei ndimi munoziva. Ndasingatomboziva kuti zuva iri richasvika kuti ndinomuona. Ndifunga mashoko aizonyanyonetsa maipipi akasitoti ati vanhu vamwani noona kutakurwa nemapurisa ini ndichinzi ndaita sei. Ndifunga vaiti pane munhu wandakasanganawo naye akanditi mwana uyu ari kutotsvagwa namai vake vari kuti mwana wangu akaita sei akabiwa. Handinombotaura seizvozvo. Ndakatoti vedu vevamwe vanhu vangu vatotikangamwa ndikati ndini mai Princess. Vanzi Princess ari kwamai mai maburugwa here. Ndikati zvikanzi vaitoshamisika. Ndichitongoti veduwe anozivawo hake kwavari ndinokwanisa kana chiri kutomubhadhara munhu wacho. Andikwidze tiite sei tiende ndinotaurirana navo. Ende ini izvezvi handina kuti ndiri kuyaundura mwana. Nekuti handina chandauya nacho. Chakaita sechi? Inezi vakaita basa risingatomboitwi nevanhu muziva. Risingatomboitwi chero nani. Kana nehama dzedu. Kana nehama. Nokuti ndakatomborwarirwa nemwana inini mai vake. Saka ndakazoti ko mai nesi vakarwarirwa naPrincess. Vanodii. Saka ndachasina kukwanisa kungosvika kuti ndiite sei. Ndionane navo. Phone call ichibva kuna mai D. Ndofunga waona video rekutanga. Ndofunga mwana vakanga vakatomubata mai pipi. Interview yese wanawa yese vakanga vakatomutakura pamakumbo. Muchiudzwa mafonerwa namai D kuti kondaona pipi ndamuwana. Makanzwa sei? Makabata foni yenyu kudai muri kuchipinda. Ndakavhunduka. Ndikati zvinoita Mwari zvoshamisa. Handiri kunyeperana. Wozi ndasingatombofungidziri ndaitove nowe. Kuti nditi ndiende kumapurisa ndichinoti zvaigona kuita complicated nokuti ndaisati ndashayisisa mwana. Asi ndakafara zvisingaiti handida hangu kunyepa. Ndikatoti ndimaita ini basa. Ndopada totobvunza kuti 3 years dzese maidi kungonoripota kupolisi maybe vaigona kubatsirai 2 years vaigona kubatsirai kuita sei kutsvaga kana kuloketa maipipi toona kuti vari papi chaipo chaipo nekuti kuHeathcliff vakabva ka. Ndakatozonzwa maidi achitaura kuti hanzi vakati ndakabva kuHeathcliff. Ini ndakaona kuti ndiendese nyaya iyi kumapurisa ka. Ndandisati ndaita sei ndanyatsoshayisisa handidi kunyepera. Ndandichiri kutsvaga matsvakira andinoziva akanaka asina kuti inini mai mesi vatsamwe kana kuti kudini. Nekuti munhu wandotogwada maizvezvini mai mesi handidi kumbokunyepera. Saka ndandichiri kutsvaga mwana wangu ndiziva kuti mai mesi vanga vasiri munhu wekuti anodii kana kuti kudini.
saka pfungwa dzekuenda kumapurisa ndaizoenda zvangu kana ndazodzokera futi ndichiita sei nekuti apa izvezvi ndakabvako ibva ndanosiya machi afoni namba kumazo vamwe akati tinoziva vamwe akati chirege tikutsvagirei namba tinodai ndikatoti musi wandasvika iri Wednesday pane mukadzi wavakakwira naye aitengesa magumbezi vachitoti akauya nezuro Tuesday zvodai anga iti Tuesday mataona namba dzavo ndobva ndachitoti kana akuya unokolekta mari mukadzi iyei mondiita sei monditsvagirawo nhamba ndichadzoka ndoita sei ndotora nhamba ndobva ndatora mafoni avo ndichifona tichitaura ndobva ndakazotunzwa nyaya yakubuda sei izvozvo ndiri kunzwa pane mari yandikamunzwa kuti makatomboitawo shungu kana simba rekuti aurege ndimbosendawo kamari aka mwana awane kuita sei kubatsirika but ipapo information yataura maipepa aiti kuti tichiziva manje kuti munhu yatiudzawo kuti vari kupi aisakwanisa kutiudza vanhu mama muzoti ndikapuwa mari iwo unongonosvitsa hauchavaudza kuti ndiri pakati kana uyu aishandira kunonzi kuiko kune kwake kwaitoshandira munhu uyu but hatiri shamwari nechiine shamwari ndaingomutima inini mandatomuti $80 unondipirawo chi maimesi mari handiti izvo zvokuti usavaudza kuti ndiri kupi zvokuti ndakatoita blanda ndaifanira ndakatoti mainini puwa namba namaimesi asi nepfungwa dzangu ndaitoziva kuti pari kunova $80 pandiri kusada ndichishanda iyi ndakuita sei ndakuinda inini ndo zvava zviri mupfungwa dzangu sana simati hamusi kukwanisa kutakura mwana mangoya kuzongoona kuti ari papi ndauya kunoona maimesi nekuona nevana vavo kuona kuti vari papi saka way forward yamira sei tichibva pano nhasi zviri kufamba sei muchazodii nemwana ni ndinofanira unotsvaga zvimwe zvandinofanira kuuya ndakabata kuna maimesi semunhu akandichengetera mwana handitika ende baba mesi zvezvavapo handingatori mwana baba mesi vasipo handiti ende ndinotouyawo ndakabata zvimwe zvinhu ndichivatenda kuti makaita basa ndo mafungira angu muchamukonvinza sei mwana achikwekwe kacha maipipi kwati yacho handisi mutondibatsirai mandombozivi nekuti handimamunzwa achinzi morosa vanhu akati asi ndasimuti timorosa zvinhu pangu nditi akati handikuzivi chero ari mupenyu hake asi pamamuona muchimuonawo semwana maona sei ari kugara sei namaimesi mwana ari kugara zvakanaka zvisingaiti akanaka everything ari right zvokuti namusi kutya here maimesi vari pasaidi apo tinonoza kuti wazenge wakutaura seiwo kuti mwana asi kugara zvakanaka hamusi kutya here kana kutya ndatomboona mwana ndamboona fesi imi unoziva ndaifunzwa nevanhu here ari sei pipi apa ndaitadza kudaira kuti nditi kudii vanhu vachitombondinemera zvikanzi vane zvavainzwa zvamuri kutaura zvekudhamba mwana izvi handitika zvonzi mapi chimboyewo kana princess uya ndangotoraindi but zvaitondikanganisa mwoyo manje but munhu anga asingaiti sei anga asingazvisivi kuti ndimuudze zvavasinga hapana zvavaikwanisa kundibatsira nazvo saka yanga ingori problem yangu inini ndega zvichiragona kumuka ndisingatokwanisi kana kutakura mugomo hana iyi ndikarara zvai zvokuti ndaimufunga nezvo hana iyi ndisingakwanisi kuita sei ndotombogara hameno zvozomboti ndokwanisa kuita zvandenichiita mwana ari raiti zvokuti handidi kunyepa akaita basa risingatomboitwi nevanhu vakawanda handidi kunyepa iro pandasvika pa vatonditambira zvakanaka zvokuti achitonyara kana kutoshaya kuti nekuti munhu mumwe anogona kusanzwisisa asi angotozvitenda wangu kuti lisi zvatasvikawo apa takutangirawo tichitaurirana kubva bva ipapo manje vakakupai mwana hamuzoendere mukanomusiya
kusiya futi kana kuti makutsvaga mwana ukwanisa kumuchengeta makutaura kuti achimbotsvaga imusikana webasa zvakare tichengete mwana handichatombofunda kazviita zvinhu zvakadaro wozi kwandakaenda kwacho ndichiti ndiri kunotsvaga mari zvakatozondiomera kudarika patakati uku tiiti naye saka handifungi kuti ndakatombotenga kana chinonzi chii musisina vana ndandisingatombotokwanisi kana kuchengeta chiro sisi pacho zvinhu zvacho hamheno zvazvanga zvangu handitombofunda katongoita izvozvo handichafunda tozvipidza saka iko zvino urongwa wamira sei inozva muchiti mukawanirwa yenyu zvekuita munokwanisa kuita munokwanisa kutora vana venyu vese vari vaviri here mugara navo panzvimbo imwe chete ndinokwanisa zvisingaiti nekuti ndeichoda kuti vana ava vanofanira kukura vachizivana vana ava vanofanira kukura vakabatana pamwe mangwana handisizopi amini unofanira kuziva kuti munin'ina wake munin'ina wake achiziva kuti sisi saka manombotirana amini achiri kuziva here mwana ende makamuti aripi vandibvunza mubvunzo inonosvani mama ani princess aripi nanatomukwanisa mudare ndakangomuti ariko ariko kupi zvanzi kupi handamusiya una maibesi zvanzi mama ita ini zvemwana endai munotora mwana aigara achidaro but anga asingatombozivi kuti inini wacho ndiri kutomutsvagawo anga asiri kuzviziva but semwana ndakangomudayira zvakangonaka manje mabhete vana zvaakatsva zvakazofamba sei kuti aende kuchikoro form 1 ini ndoda kukuudza ichokwadi ndakatoriswa bhete nevabereki vangu vandanotora chitupa ndatora chitupa hameno kuti ndinochichinjisa mazvanzi tanga watora bhethi riri kombiyuta raisi ndichitora bhethi riri kombiyuta raisi zvibva zviri pabhethi mbva zvabuda zvakasiyana nezviri pachitupa mba ndanzenda kwagutsu ndobva ndaenda kwagutsu mapepa acho ndinawo hangu ndikanzi vanhu ava vakatokanganisa kuona hapana zvinhu zvakadaro ndobva ndaenda kumakombi ikasvika zvimakombi zvika zvinhu zvako zvari kuti uri kushandisa zvese zvine munhu ari kutozvishandisa akatotora pasipoti saka iwo hauna bhethi hauna chitupa zvinhu zvinoisa renyu vana vanga vatorina mabheki kana chi zvekuti ticha vamina ndo vakatomira kuti anyore grade 7 saka kadi kaya kichi ndopa ndakabva kuyani munongoziva kuti panodiwa mari uku kwagutu ndaenda ndadzoka zvaramba ndaenda kumakombi zvikanzi makutonotangisa kutora zvino vabereki baba hapana death certificate ina handisi kubarirewo mai vakafa zvitupa zvavo zvachura mumba hapatorina death certificate plus vakafira kumhiri kwemozambique kazinokumusha kwenyu kwekungoti bhodha iri ndokumusha kwana mwana but baba vedu vakatama vachibva ikoko vachienda kugopi saka ikoko ndoo kunotori idzinza rino kugogwe kuchipinge okay. Ndokunotori nedzinza rino totoratidzwawo kuti avo ndo vana baba venyu avo vana baba munini avo ndo vana nhingi avo titiwo saka vakafira saidi reuko saka kuti patorwe death certificate ramai hapana ende vakatongofira mumba nekuita sei nekutovigwa saka ina handisi kuziva kuti ndichatoreswa nani kana kuti zvichaita sei kove vana baba mukuru nana baba munini kavari kuchipinge havakwanisi here kutoresa ina handichambozivi ini nekuti ndakura kaizvozvi ndinotoreseka sei munotadza nei vanosvika vachiti ani ana baba mukuru vanongoenda kanemi handiti muri mwana wenyu muri mwana wavo ndiri mwana wavo bosi kukura ngandizvo zvichongoramba vachiti mhai vangu baba vangu todi kuti aiwo maambuya nekuti ndini ndaamai vangu ndaamaiwo saka ndaitombofunga kuti ndiende kumusha kuna sabhuku hamene wondinyorera tsamba here ozoita sei anditorina vana vangu shuwa handidi kukunyeperai zvacho zvakatondiwandira zvekuti kuti ndinyatsonzwisisa kuti chichiri kuitika handisi kuziva chifu wekumushandiani chifu njeleli wekugokwe vanogona kubatsirai kakunyoreraiwo tsamba so that ndo yamunokwanisa kuenda nayo kumakombe kwacho kana kupi kwamunoda unotorera goko ndokwandingenda kutorera mobatsirwa ikoko nekuda kwekuti tsamba yachangamire inogona kuwanawo simba kana kuti itori nesimba
yainayo kuti munyazotsanangura kuti zvinhu zvakatsva sei, zvakafamba sei, zvakaita sei, mutsanangura zvese izvo zvanogona kubatsirai. Noda kuti princess hanise kutaura kwanamboita kuti iko zvino kuti aende kuchikoro maipipi vaitoti ari kuenda paprivate nekuda kuti kumagovernment schools vanoda birth certificate. Saka iko zvino haana birth racho ende vakutoshandisa surname nezita zvakafanana. Zvichireva kuti mwana anenge achida surname yake kuti Elizabeth Nyagwi tozoti aiwa uyu mwana uyu ndiye kwaningi uyu ndisinyora kana kuti ndisamaita tichizivawo mwana kwaningi akaita sei akabva chaiko. Ko baba vacho havakwanisire kutoresa mwana wavo? Vanokwanisa, handisini kubva pandakavafunira njiva kuti mwana ari kurwara. Havana kuti hanya nazvo. Saka munongozvizivawo. Chinongozopedzera kuti mwana ndewangu regai ndichisi. Ndakatomumwisawo 2 years mwana. 2 years. Akutova ne2 years akushandira 3 weeks. Ndimba ndakazomuruma. Aiwa. Tinotenda maipipi. Handizai kana mune mashoko ekupesera aminawo ekutenda. Nasi tiri kutenda. Ekutenda mai Amina haisi nyore shu. Ndanzwa vane vana vavo maipipi 5. And pavaita last born yavo which is 6 people. Haisi nyore neekonomi yatiri kurarama tiri yekuti kana even mwana mumwe chete chaiye anogona kunetsa. Imimi vaviri vaitokunetsai. Koyo vane 6. Mashoko enyu ekuvatenda muzuva ranhasi uye kuchenesawo zita rababa Pipi. Ndofunga maingonzwa chinzi mai princess vakatoita mwana uyu nababa Pipi vakandoti aiwa rege ndinosiyira baba mwana wavo. Mashoko enyu muzuva ranhasi tichipendera ndekuchikudii? Inini ndoda kutenda mai Messi nababa Messi, mai kana kuti mai Mabhurubha nemai Mabhurubha nebasa ravakaita nekuti zvakaoma kuti havana 6 vachidya vachiita sei. Kurwara kunouya pakuchengeta mwana chaiko chaiko. Woshayiwa kuti wotangira papi. Saka ndinoda kutenda. Ndino umwe munhu akatondiudza kuti pane munhu watasangana naye kugomo asangane mwana achirwara. Achibvunzwa kunzi mai vako vanonzana, asi munhu wakati ndaona kunge princess. Ndobva ndatanga kuchema. Saka ini ndoda kutenda ende ndafara zvisingaita, handidi kunyepa. Ndaona mai Messi nevana vavo vese vakakwana nemurume wavo. Saka iwa ndoda kutenda hangu. Ewa tinotenda mama maita basa. Mazvinzwira muri yeZimbabwe vandakagara navo pano ndivo mai Pipi kana kuti mai princess the original vataitsvaga masvondo apfuura kuti tinyatsonzwisisa kuti vakaenda kupi, vakadhamba sei mwana. Asi ndofunga manzwa matauriro avaita kuti aiwa handina kudhamba mwana. Pakangoitika communication breakdown, zvinhuwo zvanga zvakandiomera, handina chandaikwanisa kuti vana ava ndovachengeta sei. Ndofunga matonzwa vatsanangura kuti Mwari akanaka. Kubva pandakasiya vana ava ndakatombovasiya vari vaviri nasisi vake vamakanzwa vaya vanonzi Amina, kuti ndo vamwewo vavakasiya zvakare vachizonosiyawo princess, kuti vana ava vakatombopotsa vatsvira mumba. Amai vaenda kunongwavha kumazoe. Zvese izvi mabasa anenge achiedza kuitwa nemunhukadzi kuti ariritire mhuri yake. Asi kune mamwe madzimaiwo ekuti vakaona zvinhu zvavaomera vanotiza chokwadi vana ivavo vovasiya dzavanerera. Asi manzwa kuti even baba vevana ava kunyange zvavo vakasiyana, asi vana baba ava vanongoita zvimwe chetezvo zvekuti hapana chavanokwanisa kubatsira nacho mhuri. Ndofunga takaburitsa vhidhiyo irori tida kuti kana kune vamwe vanokwanisawo kuidentifya mai Pipi nekuda kwekuti aingoziva kuti vanonzi Lydia, asi zita rakazara nesurname pakanga pasina chaizikanwa nevanhu kuti ndeve kupi. Saka taiti tikabuditsawo mwana uyu tinogona kuwana hama dzevana dzemwana uyu, toziva kuti zvichida vanogona kuva vari tete kana mbuya kana sekuru kuti aiwa mwana uyu ndewedzinza redu. Kunyange zvakaoma tisingazive kune muroora, asi togona kutora mwana tochengeta. Asiwo pakazoita shamwari yamama amai princess, vamanzwa vachitaurwa vaya amai D vakambosiyirwa Amina, vakati aiwa ndinoziva kuna mama ndo vaita kuti nasuno
vasvike pano tinyatsonzwisisa kuti matambudziko avari kusangana nawo kana kuti matambudziko avakasangana nawo akaita kuti vasiye vana zvainyatsofamba sei. Ndofunga manzwa mararamiro avaita chokwadi upenyu mutoro, asi toita sei semhuri yeZimbabwe tobatsirana zvakare taakuziva zvaitika mukati meupenyu hwamai Princess. Kwekugara vachibva pano hapana, veukama vati shamwari chizvionera, havana kwekuenda, vakapiwa mwana nasunu zvichafamba sei. Manzwa kuti mumwe iForm 1 ari kugara kwatete kana kuti kwasisi vacho zvoitwa sei kuti vana vagare pakanaka. Mai PPO upenyu sekutaura kwavakaita vakati zvinhu zvinenge zvichindoomera, vanawo vanenge vakavawandira, mafizi anenge achida kubhadharwa. Mai Princess vacho havanawo pekutangira. Ngatibatanidze maoko umhuri yeZimbabwe sekubatanidza kwatinoita kana mumwe wedu achinge awirwa nedambudziko tovapawo pekugara. Kana uriko uri kwauri ikoko wakasununguka uine dzimba dzekuti vamwe vanototi aiwa imba yekumabvuku ndeyangu yekuchengetera huku, imba yekwachakati ndeyekuchengetera chakati, usina chekuti ndikaisa munhu anogona kutogara. Mai Princess vachema kwamuri kuti ndikwanise kugara nevana vangu pakanaka pakasununguka, ndisingamhanye zvakare kuenda kumamaini kunova kwazoita kuti vashaye vana vavo kuti uya ari kuno uya ari kuno. Havana pekugara, chekudya havana, chekupfeka chaicho hapana. Ndofunga manzwa vachiti vakatosiya rimwe gumbeze netumbatya tushoma shoma kwavakanga vakumbirawo kumadziva, asi hakusi kumba kwavo, pamba pekungokumbirawo kuti ndiso musoro zvanasunu ndorara. Ngatitambanudze maoko tibatsirane nemhuri iyi. Nhamba dzavo ndodziri kubuda paskrini apo, vafonerei kana kuti tibatei toona kuti tovabatsira sei vawane pekugara. Ndofunga yava nguva yekuti tichiona kuti toita sei mwana akwanise kuziva kuti aiwa mai vake ndivavava. Ndofunga matonzwa akachitaura kuti handivazive, haisi mhosva yemwana nokuda kwokuti akasiyiwawo ari mudiki 2 years iko zvino ava nemakore 5 achigara pamba pamai PP. Tichosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita inonzi Elizabeth Nobel tichiti chesara. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.